Esi vazukuru, maswera sei, vazukuru vasekuru seiti. Vavepo ndokumbira kuti mungonyora, handiti mungonyora kuti muri kundinzwa here. Ndokumbira kuti mungokonfirma kuti muri kundinzwa here. Vavepo ndokumbira mungokonfirma. Confirma kuti muri kundinzwa here. Ndiri kunzwika? Right, thank you very much for coming. Regetenge nekukwazisana. Right, nyara dzaibatia. Thank you very much for waiting. Joyce Napea, as always, thank you so much. Don't tanga kusvika panapa muzukuru. Thank you so much. Zefanaya Msanga, zviri semuzukuru. Thank you very much. Sekuru waswera bo, waswera sei wewe? Aiwa, sekuru waswera bo Joyi. Nyara dzoganeti, zviri kudii muzukuru, kuri sei kwauri? Adele Driving School, zviri kudii muzukuru? Thank you for your support. Thank you very much for coming. Live stream yatinayo inenge ichaita maminutes mashoma nditi. Mavis Ratsauka. Zviri kudii muzukuru wangu? I love you so much. I love you so much muzukuru wangu Mevi. Anditi ndaizive zviri kudidi. Sekuru ari bo. I love you back muzukuru wangu. Handigone newe. Thank you so much. All right, Zephaniah, thank you for confirming kuti tiri kunzwika. Okay, thank you. Thank you. Lemosoko zviri kudidi. Thank you very much muzukuru. Waita basa nemazi support. Anditi tino zviri kudii muzukuru wangu? Waswera bo here muzukuru? All right, thank you very much. Thank you. Tinashe, zviri kudii Tinashe Garirai? Yes, Tinashe Garirai. Zviri kudii muzukuru? Nyara dzaibatia zvakare. Mtulis Maganda. Thanks very much. Basa riri kufamba. Without you, channel inonzi Saint TV haisi chinhu handiti. Without you hazvifambe. It's all because of you, Vazukuru. Makandikoshera. Thank you very much. Thank you very, very much. And izoti ndokutendai sei. All I can say is thank you very much. Ndoizoti mashoko angu ekutenda anogona kusanzwika, asi moyo wangu uri kufara zvisingaite. Zviri kudidi. Nuka Marange, zviri kudidi. Thank you very much for coming. Waita basa muzukuru. All right, thank you so much. Stanley, zviri kudii Stanley Mucheri? Ona zvakuitika futi. All right, ndichapfuurira mberi nekutaura meno gadget yangu raita sei. Inonyanyoshandawo foni iyo yatiri kushandisa ifoni. Right, maswera sei kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint, handiti Saint family. Muri sei. Ndinofara nhasi mufaro wangu wakanyanyisa, wakawedzerwa kunge ndinewo mipazara nhasi, handiti nhasi ndine mufaro wakawedzerwa. Chii chakuitika futi negadget rangu? Think yafreeza. Okay, simboipa time. Handiti ndinofara vazukuru sekuzwa kwenyu. Rwendo rwedu takabva kure, handiti
takatanga kuuploada mavideos muna May handiti around 20 something May handiti I'll check the actual date patakatanga kuuploada mavideos basa renyu richinge ratanga handiti matangiro atakaita. Okay, just give me ndipeiwo minute ndigadzirise gadget handiti ndoda kuti mupinde mustudio. Just give me a minute. Musaenda. Right, ndine urombo ne technical fault kamboitika handiti ndine urombo Vazukuru ne-technical fault yaitika. Right, asi tipfuurire mberi. Thanks very much nekuramba makamirira nemoyo wenyu murefu. Thank you so much. Okay. Stanley, all right. All right. Alright, ndakachimbotaura kanhoroondo kekuti takatanga sei zvichibva kupi. Right, takatanga channel inoyi about 5 months ago muna May handiti. Takatanga muna May tichitanga kuuploadawo mavideos handiti. Mukada kutarisa kwekutanga kwechannel inoyi tanga tisingaite celeb gossip. But zvakaitika ndezvekuti mukufamba kwatanga tichiita takaona kuti
Vazukuru havasi kuuya kuzoteerera zvataiva nazvo zvataida kuti vange vari vanonzwa kana kuti vange vari tinodzidzisana nekubatsirana. So takapedza tazodecida kuti no, regai tichipinde neceleb gossip kuitira kuti vange vari vanodi tinovaudza zvavanoziva nevanhu vavanoziva, in the process tichigadzirawo zita refamily, zita rechannel iyo Saint TV handiti. So it seems kuti zvakashanda and tichiri kufamba muurongwa hwedu, tiri kungoramba takastika to our main plan yekuti this channel inofanira kunge iri inobatsira upenyu hwevanhu, inobatsira upenyu hwedu, at the same time ichientertaina nekuva informative handiti. So thank you very much nesupport, thank you so much nezvese zvamunoita panapa paSaint TV. Ozvinezvi yane 10,100 subscribers. Thank you so much, thank you so much. Nemavideos atinawo ari panapa, you'll find 358 videos zataka-uploada on this channel and thank you so much. Regai ndikuinvite mustudio. Musha unoyu hausi wangu sokugara kwandinoita ndichitaura mazuva ese. Uyai tizotaura, uyai tizocelebrata. Wakasununguka kuuya mustudio kuzotaura zvaunoda kutaura. Tichikukorokotedzai Vazukuru makorokoto nemusha wenyu wakura handiti. Ndinokorokotedzai nemusha wenyu wakura. Ngazviende mberi. Chandinonzwa ndechekuti zoni tinosvika kure tikaramba takabatana takadai zvika. Basa riri panapa risi remunhu wani, ibasa redu tese. Tikaramba takabatana takadai tinosvika kure. And sekutaura kwatamboita pa 2000 subs, ndikati zvoni chimwe zvatinoda kuita pachannel panapa, toda kubatsira upenyu hwevamwe zvakare handiti. Tibatsirawo upenyu hwevamwe. Platform inoyi ive platform inopa invitation iri positive kuupenyu hwevari less privileged, vanoshayawo vange vari vachizobatsirwa zvichibva pachannel panapa pamusha penyu handiti. So ndaisa link, nhasi izuva rekungofara chete handiti, izuva rekungofara chete. I invite you to come studio. Anna Tsitsi Moyo, congratulations Kule, our channel is growing, keep on pushing, wonderful job. Thank you very much Tsitsi, thank you very much. Handiti ndinotenda nemashoko ako, ndimunoita kuti zviite, without you harifambe basa handiti. Zvikanzi kitabu imboita investigative journalism tikugirei Patreon. Ndokumbira mudzokorodze ipapo handiti. Ndinatonzwisisa. Right. Nuka. Hello, Sekuru maswera sei? Yes, mzukuru wangu waswera sei? Taswera maswera makorokoto Sekuru, zviro zvinofamba. Aiwa makorokoto ndedu tesawa mzukuru chokwadi. Ya aiwa zvinofadza kana zviro zvichiendeka kudai Sekuru. Chokwadi makashanda Vazukuru. Hey, channel inoyi ndimi. Ya zvinomboda umboti kawanika song turu. Handiti. Pano Moizero ti Sekuru ndi artist futi. Oh, muri artist Sekuru. Ko unozwa ere muzukuru uti pane song inoririra mazuva ano tichitanga. Ya, but kana mukataura song iyo musa makai-uploada pa YouTube channel yenyu, ndakatoikomenda ka song iyo. Ndisekuru.
Ino asi kwete uzoita kuzoti bana vasekuru pastage. Oh, tisazoita sevamwe musabudhi. Yatopera. Aiwa, budhi vari kuita damage control. Aiwa, ko panapapa imimi Vazukuru ndimi varedzika. So ukaona totoita zvakadaroka, kana nekurarama ufanira kutorarama. Unenge uchararamire. Zvingasatsverudza here sekuru mechishanyirwa nemadzimambo kudai mohwa mabane madzimambo mungasarohwa here. Ndakatogara ndakatotaura musi wazvakaitika ndikati hope dzachona kana ndikatozviita kuhope chaiko chaiko kutonzora iti zvaitika ndakarara zvongoitika. Ndinotomuka kubika duro chaiko chaiko. Hope dzakadaro midzimu yako inenge isingakude. Inenge yatokuramba saka chiregai ndikurovereka somu 1 ndobva ndaenda. All right. Okay, yeah. Mwari wakanaka veduwe, Mwari wakanaka veduwe, Mwari wakanaka veduwe, nafizvaringana. Right, maita basa. Thank you very much. Kodai zero tunoroa ngoma. God bless you so much. Happy? Sekuru. Zviri kudi muzukuru wangu, nhasi zuva rekuimba nekufara. Andowanzwa ungakundwawo namarangeri namambo. Handikoni kuimba ini. Handokuimbira usatya zvako. Aiwa ndiimbirei sekuru. Sisiti amhlope atenge. Hai, tinotenda muzukuru ndedu tese. Asesvikile. Tinoti Ebenezer chokwadi. Kana musirimi hepi basa rachona rinofambe. Harimbofambi. Ndo chokwadi chaicho. Iri basa risira sekuru, iri basa renyu maridzi. Taura henyu tutokorokotedza mhuri yedu yepano kwaSaint. Chokwadi makorokoto Saint family chokwadi. Ngazviende mberi. Nekuramba tingosharewo mavideos nekuudzawo vamwe kuti tine family yedu inonzi Saint family. Aiwa chokwadi. Saka wataona nziyo here, rega timbodayo. But iyi song haisi yenhingi. Handizoti imwe song yenhingi ndakaisa kupi yemafaro. Pane song yatakatogadzirira zezuva ranhasi. Chimboitsogai sekuru. Chokwadi ndo zvaichatoita. Vanhu vezizero sekuru ndo vanoimba kudai. Ndoziziva sekuru akambozitaura. Ndoziziva sekuru akambozitaura. Sekuru vandorova zvokutoti vada kubuda mugemu vakutozotiita kutoti tidewo kupinda mugemu manje. Hazvoshuwa haiwa chipo chekuimba munacho. Amanje isusu ndine ndichikuimbirai. Aiwa, inini ndine ndichikuimbirai. Adede. Saka unodawo kutiwo kudii kumhuri yeSaint TV. Mafungiro ako kuti tiende mberi ndeanotiwo kudii muzukuru. Channel yedu iende mberi. Ndamboona hanzi naAnna Priscilla Mabikira hanzi masura sesekuru, I'm happy our family channel is growing big. Makorokoto Priscilla hanzi I'm wishing us to reach 1 million subscribers. Thank you very much. Thank you so much nekuicha kuti mhuri yedu ikure kusvika ikoko. Tinosvika chete, tinosvika hatimbotadzi. Muzukuru wangu yepi
unotokudii kuti mhuri yedu iende mberi. Ndezvipi zvatingada kuti tinge tiri tinoita nekugadzirisa zvamunoona kuti izvi sekuru nezvozvodai zvikagadzirika? Inini ndingati kune avo vanenge vasingazivi kuti kuna sekuru kunoko, kana vachingewo vawanawo mukana wekuti vawanewo madhata vombosubscribe vachisheyawo vachishera vanhu vakasiyana siyana kuitira kuti basa redu rifambire mberi. That's very true. Tidarike mamillions. Kazhinji inini hangu chakandiita kuti ndipinde panapa ndechekuti kazhinji ndongosangana nezvinhu zvinovaka, saka ndo reason yakandiita kuti nditevere. Ndinomboona machannels akawandisa asi iyi ndakaifarira zvikuru nekuti most of the time zvinhu zvacho zvinongodzidzisa like mukurarama kwedu kweeveryday, munoona. Saka vamwe vakauyawo tinokura chaizvo, sezvo Priskawo Priscilla ataura kuti aiwa tinosvika million, tinotozodarikidza cause takatowandisa. Plus chandodira ndechekuti panapa pana motichi uvandlululo kuti uyu murudzi kana kuti murudzi, tese tungori family re1. And hatisarudze kana ukada kutoresigna pafamily ka chingoratidza kuti zoni unosarura ganda. Ukasarura vanhu panapa neni kana mhoro yacho inotonetsa. aitaura henyu. Ende unozwa kuti it's my wish kuti dai ndikagona kutaura malanguages ese emuzimbabwe, especially isiNdebele. Chichangani nachivalavula nachitivanyana machangani akona inawo machangani atama malipati chiredzi kwalaya. So chichangani nachitivanyana vasona. And malanguages ndoda nasesi isiNdebele ngiyathanda kakhulu ukukhuluma isiNdebele, kodwa kwamanje ngiyadobhadobha yakisi futhi ngiyamixa. isiNdebele sama siqondanga, kodwa hayi ngizofundela. Siqondile. Asiqondanga. But andinyare zvangu nekudzidza, nekuti taura henyu. Ndozvandakatanga ndichiita Shona. Ndozvandakatanga ndichitaura Shona, vanhu vaindiseka, asi zvino zvavachandinyei. All right. Hauzvinezva unyei, vanokunyeya sei iwe uri mushona? Inini ndotori mushona akazara chai, akaperera. Zvinokudzwa. Hanzi nasmeli shumba ari kuBotswana nditi kuKgaborone hanzi toti amhlope. Thank you very much for coming through. Lazarus hanzi sesekuru ndiri paMozambique kuTete. Kuri sei kuTete? Minjani? Bonjour, ndizvo rebonjour ameno. Zviri kudidi. Thanks very much from Tete kuMozambique. Mzukuru wangu Lazarus tinotenda nesupport. Hanzi naMary Phe paSouth Africa pari sei? Ndinotozva vazukuru vangu vakawanda. Do you know kuti naihepi unoziva kuti ndinozva I was counting. I know thousands and thousands of people wanofollowa Saint TV one-on-one. Ndinotovaziva one-on-one. I was not in. Ndindega ndine namba dzekuti ukafonera sekuru kana unyora message ndogona unonoka kupindura because ma messages anopinda pafoni pangu I'm receiving hundreds and hundreds of messages, but ndinokupindura haizvozvo handikanganisi.
Yeah. All right. Ndiri kuisa futi link Vazukuru handiti uyai pamusha penyu tingozotaura muchitiudzawo futi kuti ndezvipi zvamuroda kuti tinge tiri tinogadzirisa pachanel penyu handiti tasarwa nemaminutes mashoma shoma less than 10 minutes kuti tipedzise. So you can come through tozotaura Vazukuru pachanel penyu as we celebrate 10,000 subscribers on this wonderful platform, family platform of Say TV. Thank you very much for supporting yamunopa. But do you know to not support as vakanyanya my life eda umpotse. Handipotsi sekuru, kashoma. Ndochokwadi. Ndazowana sonka. All right, wawiwana. Hai. Roa ngoma Mzukuru. Roa ngoma. Okay. Makorokoto musha wakura, nasi tiri kufara. Makorokoto musha wakura, nasi tiri kupemberera. Uyatenda futi makorokoto musha wakura, nasi tiri kufara. Ndizvo. Yeah. Ande. Kekupesira. Sekuru. Serious. Makorokoto musha wakura, nasi tiri kufara. Makorokoto musha wakura, nasi tiri kupemberera. Wow, congratulations. Saka wachida kuti bvara kuti hauimbe kaiwo. Handikoni. Handitombogoni. Unorova, unoimba. Kana ndichirova mozondificha pamasongs enyu. Next year toda unazobika riri album chaicho. Toda kuti titombotaura nana levels. Titomboti aiwa levels timbotidi. Nana DJ Tamuka. Ameno achatigamuchira titi vambotibika. Yeah. Right, vakuru. Kule. Zviri kudidi? Zviri kutobira sekuru murete. Handiri boat driver. Inda kurova kudai nayo kumanga. Ndiripo, wakambosvika pasendi TV ukashaiwa sekuru here. Aiwa, ndiri kureva palive izvo sekuru. Pamalive. Aiwa, pamalive ndimunotiudza ka. Ndimunotiudza kuti imaiwa channel pedu. Because mukangotiudza kuti pachannel pedu takutoda kuita live. Tinobva tatoita. Akwenini ndinani. Ndinongoshanda according to my instructions. Aiwa, ndo number one sekuru. Ko hembe dzedu apa. Matisheti edu aya. Right. Wagona wataura nyaya yema-t-shirts. Zvikuitika ma-t-shirts ka pachiri kuita makwikwi makakatanwa panyaya yelogo. Pane malogo sofa 3. Pane malogo 3 atinawo. So malogo edu 3 atinawo vatinoshanda nawo vachiri kurwisana kuti aiwa iyi ndo inoita. So, but I am sure by next month tine takukupai masample. Plus zvimwe zviri kuitika ka tinoda kuti ma-t-shirt achona asvike kwese. Vari kuCape Town iwo vaonewo ma-t-shirts avo. Vari kuSweden tine Vazukuru vamwe vandiri kuona vari panapa vawane ma-t-shirts avo. kuUK, kuUnited States of America tine Vazukuru vari panapa. Kwese all over UAE. So tinoda kutry kutsvaga nzira yekuti
zvisvike pasina vanhu vanodiridzira. Yeah, I live here, boss. Yeah, what promise? Kudara, what promise? Toda maheri. Kudhara but zviri kugadzirwa. I hope so, Sekuru. Aiwa, ndogona ikoko sangano redu riri kukura. Musha uri kukura uri kumhanya. Ndinokutenda Muzukuru nesupport. Thank you very much nekusapota musha uchikura. Totenda imwe Sekuru notiunganidza kudai. Aiwa, zvinoda kutendwa. Totenda Mwari. Ndinogamuchira Muzukuru wangu. Chapman. Chapman. Hello. Sekuru. Alright, ndiri boss ukudidi. Ndiri boss kuti ndati ndimbouya apa ndikujoine Sekuru. Musha uri kukura kauye Sekuru. Aiwa, musha uri kukura pasina imimi musha waikura here. Ndimi kamunotita kuti zviite. Handitika. Chokwadi. Ndatizo. Ndokutenda nekuramba futi zviri kuitika kumatimana enyika. Hamunode makadaro. Aiwa, tinotendawo nemiwo munotsigira. Because imi mukasatsigira hazvifambe zvakanaka. Bo, handidi Sekuru. Bo Sekuru. Thank you very much. Sharp. Thank you so much. Sharp. Anzi na Shadrack abva anzi apo chikule. Ndafara chose musha wokukura, rambai muchikanda dodi tinosvika chete tinemi mudariro all the way from Cape Town. Shadrack Mpleve, thank you very much Muzukuru wangu. Thank you so much kukapa. Thank you. Urukapa kupi? Iwo ndokwauri futi. Wazouya nefesi. Wazouya nefesi manje happy? Hey, waingosivhara kumeso kwake. Vangu apfekedzwa maski. Apa akanaka Muzukuru wangu. Ona kuita sakasera yoboy. Unomzwa anonzi yoboy. Kabuleti. Kodwa angafuna ukuthi abantu bambheka ngazi why. So namhlanje ngifuna ukuthi asitshele ukuthi why uhlala uvale ifesi yakho Mzukulu wami. Happy? Uyathanda uvala ubuso, angazi ukuthi why. Right. Timothy. Hello, Uncle St. Stephen. They even wrong. Long time. Hey. My Guraira. Zuku Didi. Ayo, I'm Zuku. Wangwaro Wangoma son. Ndiwaro imwe ndakakuudza tinosvika 10 grand, tasvika 10 grand. 10 tapinda. Pane kama kadoda mustudio vamwe vese avo makadiko. Vari kundinzwa here? Makadi. Aiwa ndo number 1. Okay. Ndizvo mshambo zvisei upenyu uri sei? Iwega auti baba isizve enzo chimbonzwa ikandaswera nchicelebrate nako enzo chimbonzwa
apa pandine crash naye munhu ye pane anenge angomona chete anonzi kadhija kamumudzo ndine crash crash yangu ati vanhu vaigara vachiti sekuru toda kuona kuti mbuya ndevapi ava mbuya vandiroda kuti vapinda ava inzwai tindikiti tapinda aiwa chingofambisai nhau tapinda pateni pache ipapo Yeah. Uncle Seven, you know, ndangoti ngopera nokuti ndei ndikubika right now urikuona kamuro kanga arubika nesadza rangu urubika mukuru uchiri bachela kubva pepai nanhasi shamara bachela rakanyanya aiwa regai tizoita kupfimbana nasekuru sei tizomboituigirai vanhu pana handifari kuti muite mabhashuri inini wamutakuudza kuti ndia I'm so happy for you, and you know, enough respect. Thank you. Bye to everybody. God bless. Love you. Thank you very much. Thank you so much. Much love. Right. Happy? Ndichirunzwikere. munozvika sekuru. How DJ Senior. Umalume uright. Kupani we. Ozazongena la estudio sizokhuluma namhlanje. Hayi namhlanje ngifuna ukukhuluma isiNdebele. Yazi ukuthi ngiyadobha kodwa hayi. Asikwazi khuluma ke. And futhi wayazi ukuthi amaNdebele ngiyamathanda kanjani. Amantombazane esiNdebele man. Priska Zurgudi, thanks very much. Priska Detroit, thanks very much for all the support. Melody Msengi, Zurgudi, thank you very much for coming through. Rafael Pabeira, kurisai kubeira, Beira uko. Ndaramborwa matraki ndichiuya ikoko kana nekuzotora mabhero panozva pabhero apo chipinda nepa Inchope vakomana vanhu vari kunakirwa ivavo. Sandra and Steve, how are you vazukuru vangu? Thanks very much for all the support yamunopa pamusha penyu, all the way from Europe, from the UK. Same applies na Nyarazai. Okay. All right. Vakutaura nachavo chavajaira. Flexi Nyambo, thank you very much. Thank you so much. Lauren Chigodora, congratulations. Neho mzukuru wangu musha weyu wakura. Aditi, thank you very much. Hanzi ndiriku Black Hit iri kupiku. Okay, all right. Muri kutaura. Muze ndiri kupishuku. All right, ari kuzvinzwa. Verengai yadarika iyo. Eu estu bemu. Amen. Eu estu bemu. Ninyadzisire bada. Anzi. Ana space. Zuri mbichana. Yes, mzukuru anasi chirongwa ndechongofara zvedu lamekwenda. Zvekudii? Lamekwenda. Kwenda ndokuziva here. Ndokwenda ndoziva here. Right. Fadzai zimbudzi zvikudii?
Thanks very much. Rosie, zvukudi muzukuru wangu, thanks very much. Musha wenyu wamakatanga kusapota uchiri nema-100 mashoma ona izvawaita. Waputika. Ranga charumbira. I love you so much muzukuru wangu. You won't, I'll miss my live nema videos. Tozi lunga, zvukudidi, Tozi. Thanks very much. Sekuru waswera bo mufaro chete. Right. Apo. All right. So good. Right. Happy. Sekuru. Ndokutendera kokutaura. Ngiyakuvumela ukuthi ukhulume isindebele. Ufuna ukuthi ubachela abanye ukuthi chingowapa ndingathi umboudzawo a bit or a piece of Saint TV. Advice yako yaungape vamwazukuru pamusha penyu ndeyekuti kudii. Asi ndoda kutaura nechindebele. Sanibonani Mahlavezulu. Yebo. Lamukela ku emzini wethu we-Saint TV. Sisithi hayi wozani ngobunengi. Sikhulise nomuzi wethu onothando nokufudumala ongakhethiyo ukuthi ngumhlobo bani. Yebo. Sithi wozani lonke lithande like lwashela labanye khaya ezichiyeneyo ezibhekane lempilo zethu esiziphila insuku zonke. So ungafunda okuningi mawulapha ekhaya. Ngithi libuye ngobunengi and siyakhula. Sesiyi-10 grama. Hayi siyakhula kakhulu. Hayi siyabonga manje. Yo malume. Hayi siyakhula. Yebo. Kawunike lo mfazi mani uhlala ngayo lo. Ufuna umfazi futhi hayi. Lo umfazi wakamaluma. Angitoyazi ukuthi Zwana. Antonoizera ichishona chinotanzi muzukuru itsimbo yepwa. Vese vari panapa madzimai asekuru. Ndosaka chona sekuru asiri kumhanya kutsvaga bebi because mabebi ndinawo akawandisa. Nawe futhi umalume wami wena. Umfazi wami yabo. Hayi wena angikuvumele ukuthi wenze kanjalo. Hayi angivumele into ekufana nayo le. Ayikho leya. Right, I think Liambona lo Tendai Chengeta lo. She was one of the people aka subscribe to Saint TV. Channel which less than 10 people. So I just want to say congratulations. Aiwa. Ezwe ndimaitoshare kudai musina kushare basa risina kusvika parasvika 10,000. 10,000 taende haja kumberi. Chokwadi. So nekufamba kwangu tinoda kuti Saint TV ine ichikupai nhau dzachona dzese nemalanguages ese. So sekuru ari busy kupractice malanguages kuti zvifambe anditi. Yebo. Uzofunda kanjani wena? So mzukuru wangu uri kuti wakudi simzwile uhappy usichelile kuti hayi sifane kuti kana tanga sata subscriber tipindewo pamusha pedu pasina basa kuti uri munhu womhlobo upi lapha sikhetha abantu siyamkela wonke umuntu even uchivulavula changani tinokutambira malanguages eZimbabwe tine Mnambia
Nambia mzukuru wangu Shaiti naye anotaura chinambia Sisutu kiabulela kiabua ya lini na kiateva bulela na kiabulela livana vakhonori vavulele Sotho nangu uyambona lo nguye yabulela lo nothi wena kumalume hayi wandozama hayiwe indokwana pesi manje indokwana pesi nevanotaura kuti ananyanja chichewa ziri kuenda chimwene panapa kuti mulikaboto netonga vazukuru vangu vazukuru vangu. So I just want to thank you Mese, thank you very much nesupport yamunotipa kune vanenge vachida kutaura naUncle Said anditi ndiri kumbura kuti ane nhamba dzangu anyore anyore pamacomments vanenge vachida kutaura naUncle Said. Also channel yedu tane Facebook page and tine Facebook page. Go and like our Facebook page yakanzi Said TV. Also let's go and join group redu Facebook aparane vanhu kuma 90 something takutopi nomu 100 ku Facebook page redu rakanzi the only Zimbabwean Uncle Said. Rakanzi futi the only Zimbabwean Uncle Said. Ukaenda pa Facebook unongotype izvozvo ndo matine tichitaura futi tironga sevazukuru nasekuru kuti musha wedu tichaufambisa sei way forward musha wedu anditi right. T-shirts sisi Rozika ndanga ndichitaura ndichiti t-shirts ini ndogara kuUAE kune vasingazive ndogara kuUAE ndogara kuDubai ndo kwandiri izvezvi. So t-shirts edu tine tichida kuti asvike kumunhu wese. So tiri kutraya kuda kuti tinge tinogadzirisa kuti munhu kuUK ndiani achanga achimiririra anenge ane t-shirts kuti munhu akangonzi anoda t-shirt anobva aiona kuti inosvika sei at least muUK kana iwe uri kuLondon kana uri kupi kune munhu waunokommunicata naye. Same applies kuno kuUAE kune munhu anoita futi izvozvo South Africa Cape Town anditi toda munhu anomirira ikoko kunaye mukomana mamona ndofunga mabva matomuona mukaenda kuJoburg Joburg kanti uri tripo yepi Joburg nePretoria Gauteng province bo makawanda and then tikabvapo tozoendawo futi kumbeira ndofunga mamona muzukuru wangu kuMaputo Botswana naSimele varipo kuZimbabwe aiwa ndokumba. So ndobva tiri kuita strategy yekuti kana t-shirt yakupfekwa ipfekwe nemunhu wese kwete kuti ingowanikwa nemunhu ari kuUAE chete. So tiri kutira kuda kudistributa logo redu futi nelogo redu pari kuita nyaya yekuti tiri kuti pachiri nemakakatano elogo hapane malogo akanaka but I'm sure kuti vakutopedza kugadzirisa chakuigirai masample chakupai masample ndokunga muchirungoona kuti kunyangwe nechannel yedu mavideos haasati anasete chete but zvinogadziriswa nekukura kwamaita uku palogo ka ndotokumbira kutoti vane masuggestions emalogo chitoti kandirai tikutambira tiri kutambira nditi madesigner tigadzirire mumbotipa right. Cape Town hanzi uri kupi Cape Town Tete Rose ndiri mufishuku kufishuku uko mucheto kweCape Town ndisakaenda kumucheto kweCape Town ndimakapinda mukati asi wish kuti ndisvike kwamuri Dubai ikoko unosvika indagara paDurban
unaweza ndiri truck driver mzukuru muri truck driver ndiri truck sekuru is a truck driver ndaitogara udurban uko for years ndichigara udurban ndichipusha ndiri mushofe izvezvi nditori mushofe akakwana kwete zvekunyepa nditori mushofe kwete zvekunyepa uyai right idzo ndo namba dzeSANTV Anna Junior ko kuno kubotswana toma wanepi right what we are going to do in some weeks to come tichauya ne-t-shirt nemasample nemacape anditi tikauya nazvo musi watinouya nazvo ndopa tichabva taronga tobva taronga kuti kubotswana ndianenge Junior Ezekiel motiudza kuti ndepapi mungada kuti zvinge zviro zvinosvikira ndiani anenge anawo achidistributa zvichidaro nemaprizes so very soon mukangona taisa live yakanzi yema-t-shirt and cape musarega kuuya uyai alright no pakanaka ma-t-shirts manje mwedzi watopera uyu tiri kutoita kuti tiite live yachona yema-t-shirts tine zvakawanda zvatoda kuimprova nezvimwe zvatinenge tichida kuratidzai zvine zvichiachivhawo neSANTV musi wachona iwo alright manasa usada kubvunza izvozvo because iwewe manasa chibanda iwe kubotswana ndionewo chidistributa ma-t-shirt so haisi nyaya because iwewo uritoriko kudhara kunonzi kuNamibia Vinduko uritoriko saka malume chinipera namba dzacho alright Raphael alright rega ndichadzisa Raphael ma-t-shirts tichauya nayo live yachona tichibva tanzwa kuti kwamuri anosvika sei Mozambique vanosupporta guys Jack Nation Apostolic Church thank you very much Libert zvikudidi aiwa Mozambique makasimbisa nzvimbo ndakandocheka kunyama papercentage yevazukuru vangu vari kuMozambique makawanda zvisingaiti thank you very much kushimoyo pachimoyo apa vakomana muri kunakirwa nzvimbo idzodziya dzaindinakidza maimboita sei right love iwe matraki murodi alright namba dzeSANTV ndedzodzo vane vachida kutaura neni vane masuggestions dzimwe dzenguva dzinenge dzisina inini dzinenge dzine ndofunga makambovaona vakomana ndoshanda nawo ndo vanenge vachipindura mamessages but kana ari samwana anenge apindura anotokuudza kutoti sekuru havapo chichichi and so thank you very much nesupport ndinodada nemi muzukuru kwasha wenyu uripi mukwasha wenyu uripi ndovavaka vanopinda nemaghost account ivava vatopinda zukukuru kwasho ndiakaunditsvaga uyu anopinda nemaghost account vhura festival mabota manje saka zvinyasobude kuzvi aiwa vhura vanhu vhura festival zvakanaka here guys handidi ndisati ndazokanganwa ka muri kuona anonzi yoboy beats kubva channel inoi chitanga ka ndinomutenda muchinda ina handidi ndoda kupa vanhu maruva avo vachiri vapenyu kukudzai chokwadi sekuru panyaya dzeYouTube ka
sekuru vangu uchisekuru zvinotonetsa but munhu anonzi your boy beats uyu ka ndinomupa credit yakanyanya when it comes to Saint TV. Wakamira nesu kubva chinonzi thumbnail ndiye akadzidzisa sekuru netimu kuti zvinofambiswa sei, even how to write a title, in fact everything. Ndiye munhu akaita kuti ndingati ndiye I lead that team because he is having a team as well. Your boy beats asi munhu one is team, but he is the ndo director vachona ivavo. Kote director wenaiza boom. Okay. when aiza boom akazorohwa negogo. Iwe vhura kumeso mani kwasha sekuru zvanake rinongotaura wakawanda. Iweka. Tori pakumhanya futi handatomboya kuzogara ndangoya kuzongoti makasimba here ndangoona pane macelebrations. Zvidani kuti iwe. Ndansina kukoka isusu tiri kutofara aiwa ndatodhumana nayo ndanditoriwo busy ndatongodhumanawo nayo ipapapa iri online iripo ndikati ndakaimbopinda pana hanzvadzi ndanaona ndanga ndichitokutaura ndichiti vane musaka sewako. Hako difference iri ngwaripo ndeyekuti ava vari beautiful. Iwewo zvako hanzvadzi yangu ine zvivindi. Sekuru ragode. aiwa yakanaka hanzvadzi yangu iyo. Yakanaka hanzvadzi yangu. Aiwa kana makambomuona here? Natano makavhara iwe kumeso tano. Aiwa ari kubasa. Makamboona kana titorwa maphotos ese. Kana titorwa maphotos ese ndinoenda katodai. Kuchira rumwa. Andifonera andiudza kuti ari kubasa. Vaudzei zvenyu hanzvadzi. Matiki mune number your boy. Remember uri kugarawo nehanzvadzi yangu ka. Your boy beat. Number alpha muchandirongera number. Aiwa imi ndo pamunopenga imi mukutaura zvehanzvadzi yenyu iyi hanzvadzi ingashaye nhamba dzangu nai zvinoita hazviiti. Aiwa ini vatete vacho ko magumbezi unoona kanyaya hamuna mumwe munhu heromo muri mega. Iwewe aiwa wangu uya ndinotoona ari parisaidi neniwo. Trevor ndakuzokamira panze pestudio. Remember kuti Trevor ndindio ndakabata matobwe estudio pana. Odondikanganisa zvinhu zvangu. Akomhoresa anti Rosa vakomentawo muri sei anti. Aiwa chanel ndeyedu tinongosimbisana ndeyedu tese. Iwe vhura konekwe nevanhu vanokushaya. Iwe channel yangu chaiche iri kuramba kupinda mu200 subs wakomana. Hey, your boy yakanzi Beats and Uncle said, hey, ndakambozama kupinda mu200 yangu iri kuramba we. Aiwa tichatawe kutobata uyu. Inonzi chi? Tichatawe kurowa maflying kick ngejamaster kuti vasubscribe. Anticha kutraina karate futi. Ende munoona video, muchaona video tichariisa rinhu mangwana. Maflying kick haazoite maflying kick. Yo tinokuwara pamapenteketi. Penteketi. Subscribe muri kuramba saka mutoda kuramba ku mashanana. Right, your boy Beats wagona wauya mukwasha wangu. Mashoko ako ekupedzisira chivhara musangano tapedza live streaming. Mama pedza ina umana ndikirana kokupedzisira. Love hani mira mchana. Ndoda ngoisa
handidi kukanganisira varidzi vemusha macomments ari kuisiwa awo esinati mbeva. Aiwa nyaya yake yatopera hasha dzakatopera tatowabo mapendekete. Yes, right. Your boy Beast chitipawo mashoko ekupedzisira semukwasha waita wauya. Amana ndichatonzi munhu wekupa maclosing remarks every time, hai. But yeah, anyway. Hatangotenda nesupport. 10,000 haisi nyore in less than 6 months and less than 6 months. 5 months exact. 10,000 subscribers. It's a very big achievement, not only to Uncle but to us as a family, because vanhu vakawanda have become friends. Vamwe vatosangana kuti tizoti ndeve mhuri imwe through this channel. So it's more than a YouTube channel. Yakutoita upenyu hwedu, inotibatsira. Some people are getting advice through this channel. Upenyu hwavo uri kutoita sei, uri kutoenda mberi, uri kuita better through this channel. Vamwe vanogona kufunga kuti kutamba kuti angu anongo achingoseka, but there is more to it than that, than giving you magossip chichichi. Saka rambai muchitibatsira, muchikurudzira channel yedu iende mberi, muudze vamwe vanhu vauya subscribe. Aiwa, tinokutendai. Hai, tinotenda nemashoko makuru. Trevor Light. Paul. Kule. Mashoko ako ekupedzisira tichivhara. Ndinoda kutenda sekuru notisanganisa. Ndochinhu chikuru chanonyafara izvozvo. Uyada kutenda kumpa entertainment ari magumbezi. Ndichiti kuti sekuru mutichengete, muchitiudza maupdates. Aiwa, tinodaro hatimborege. Aiwa, maupdates ndo zvatakatovinga. Senyaya makataura naujende iyaya nanaJamaster nezvimwe zvinhu zvatanga tisingatozivi nechipo, saka zvinhu zvikuru zvoti tichiziva kuti kunze kwatiri kuitika chii. Ichinyarara ndachiziva kuti uchasvika ikoko. Chinyarara. Trevor Light. Iwewe ka. Ndiri kukubata kuseri. Right. Yepi? Mashoko ako muzukuru. Chivhara musangano. Ngithanda ukubonga bonke abazukulu bakamalume abalapha ekhaya labasazobuya. Ngisithi hayi buyanini lonke ngobuningi ngoba kule mfundiso eziningi lapha ekhaya. Ngisithi libe right lapha elikhona endaweni ezitshiyeneyo. Ngisithi much love. Sure. Kunemzukuru nefamily yese. Luthando. Hayi siyanithanda siyathanda lo. Thank you very much. Ndinokutendai vazukuru nesupport yamunopa pamusha penyu. Ngatipfurirei mberi kana unga usati wasubscribe ka. Pa 10,000 ka 10,100 chisubscribe muzukuru anditi. Chisubscribe. Siyabonga sekuru. Pa 10,000 subscribers chitayo yawane mukadzi wako mana. Hamusi kuona kuti kala yekuyera yakuita ichipera iyo. Mutsvagire mudzimai ndo mari macho. Hanzi bone. Aiwa, mukadzi ndakumuda. Mukadzi chindipai manje. Mukadzi chindipai. Aripo uya sekuru ane crush naye. Atomutsvaga zvangu. Mati anonzani Khadija, ama-celebrity. Khadija, ama-celebrity kavanonetsa. Minozokuratidza zvawanga wachimitira Khadija yeyi. Amene kuti wanga wachiita bukati Valume manje number 1 man. Wawakona mukadzi pasidi kuti wambodzikama muchana. Ndakutovatadza. Valume number 1. Aiwa, chokwadi mukadzi akudiwa.
zvakuda kuti sekuru vangotova kunorara vanonosvikawo mubhedha wadziswa takudawo mbuya vevanhu vese tombovaona. Hazviite zvekuva tikazoita maevents mozotorani pamadates. Ipapo hamusi kunyepa. Ipapo hamusi kunyepa. Saka tichaironga kuti muchandirongera mudzimai zvarini handiti. So mangwana Vazukuru regai ndisakanganwa, mangwana tinenge tina Ricky Fire. So tine live streaming kubva na8 o'clock. Na Ricky Fire ndeuya angana Bevu. Angana Bevu. Iye chai. Handomufarira ndendiripo. Ndipfekera CD kubva waisa saunyaya Ricky. Andimaona zvakapedzera kutamba zvamuTV. Sevhara. Arikamudzimai anodzora neimwe moyo mangu urimo forever, ndikusiye no matter whatever, it's all about you, takapedza you, something like that. Inini ndongoziva iyoyo ana Bevu chete. Anogona mangwana tinenge tinaye panapa. Aiwa zvinotendwa tinenge tiripo. All right. Vazukuru, bye bye. Tinokutendai. Thank you very much. Nekuya nekusupporta. I love you all. Ndinokudai singaite anditi. Aiwa ndinokudai. Ona go. Much love na. Love. Apa wawira uzongoti much love. Wawira uzongoti chi? Much love. Ndotozwa kuti akuna chimwe chawawinga. Wauya uzongoti much love. Much love. Bye bye. Bye bye.